Center per center pe constituency yedu anobva kwamtsvangwa ne anobva kukesho. Paiswe ground rebora, paiswe ground re netball, paiswe volleyball, paiswe basketball. Iite sporting center yedu pano patakatsika nhasi. Saka imi shefu ndimi mazarura zviri pamutemo. Sporting complex chazova pano, tinokutendai. Ndingada kucherechedza vose vari pano kuti muna 2017 tichipinda muna 2018 mai vedu Minister Mtsvangwa vachiitwa Minister of State navamunangagwa. Vamwe vanoziva kuti governor ndizvo. Minister of State for Provincial Affairs and Devolution. Mai vedu vakamhanya nechimuti iniwo ndichingonzi sarapa vana ndisati ndavhoterwa gore iroro. Mai vachinzi Minister of State, takaenda nezvichemo kwavari nenyaya yerod rinobva papeacock takananga kuchata. Mai Mtsvangwa akati aiwazve hazvinetsanangu, tinongoendesa chichemo kuna baba vobva vaendesa kuna president. Ndikati mati zvinoende piko izvi? Takazona tarape pashine madhaka. Rodzi rakagadzirwa kubva papiko kusvika pachata. Tikati tazviravira izvi. Zvinoita nababa munangagwa zvinoita, naseneta Mtsvangwa zvinoita, nehurumende yezanupf zvinoita. Takawirwa nedambudziko kuno shefu zvamunoziva recyclone Idai, asi vamunangagwa vakamira nesu, mai munangagwa vakamira nesu, imi mukamira nesu kusvika migwagwa yagadzirwa. Munoona mugwagwa unobva kuchipinge kusvika pajopa, mutserendende. Vane mwava risitu 5 10 15 minutes vapinda muchipinge. Timbochirira vamunangagwa maoko. Shupa murambwi muvaki shefu vanovaka, and tiri kuzviona kuno kuchimanimani havana kumirira ipapo. President vedu shefu vakasimudzira zvakare mugwagwa kubva pano pamachongwe takananga kurusitu mission. It's about 19 kilometers of tar. Zvamunoona chifu ngorima vachigara apa vachisekerera, yangu vatara kusvika pamba pavo idipe.